Tinoda kutenda Mwari neupenyu hwatakararama nababa vedu David Madanire. Ravaigara vachitaura kuti kana ndikashaika ndoda kuti mundivige kuseri kwemba yangu. He was a very frank man and an ever cheerful person who could laugh always. He would bring joy to the family. Whenever he was around us, we were always laughing and enjoying his company. I knew him as the loudest sekuru. I could actually know he's there before even see him. Never fade away. Goodbye is just a word. I will never say you. Vakadzidzisa rudo kuda munhu wese munhu sezvaari wedza kuti haana kana kuti ane zvinhu unofanira kungoda munhu sezvaari. Pamusoro pomurume wangu ndakadzidza rudo kuhama dzake kana kuhama dzangu zvava zvakangofanana. Sekuru, we are going to miss you, but one thing that we know that you taught us is love, and we know kuti no matter what rudo harufe. Baba was an inspiration to us. Takava nenguva yekufara navo, tikadzidza zvakawanda, tikadzidza rudo, tikadzidza kushanda nesimba. Baba vangu vaiti kana izvo wakanganisa vanokudana, wakanganisa chakati mutitauriana utati uda dhiringi udati uda dhiringi mwanangu ndo yanga ari karisha baba vangu. Kana ndikaenda kubasa vaigona kuvunza kuri kupi komai magi, ndobva ndati no, I'm coming. Uri kupi? Ndiri kuuya. Even pamwe ndozononoka kuuya ndosvika kumba kuma 11 p.m. ndinowana vakagara. Kana ndangopinda chete vobva vati wauya. Okay, ndakundorara indozosara ndeita zvima household chores ndega. You showed us love, you showed us hard work. I called you my friend, I called you my colleague, my advisor, my father. Indeed, you were a father of the fatherless. Never be forgotten, and the world just keeps on going. It has no way of knowing that you're gone. Chandakanya nyofarira ndechekuti I managed to give back to my dad. Ndiri nesi seizvozvo panguva yavaida rubatsiro irworo. Takava nokufara kuti sekuru vedu vakafa kuza Mwari uyezve vari muna Mwari. Tikafara kuti takavachengetedza zvakanaka. Murume wangu akafa akuziva Mwari, saka ndinoti baba vevana, rest in peace. Takava nenguva yekunyengetera tikanamata. Ndakanzwa kufara chaizvo nguva dzese vaitoti amen. Dad, I'm gonna miss you so much. Thank you so much for everything you taught me. Your love, your heart. Moyo kurwadza baba, but I will miss you dearly. May you rest in peace. I would have loved for you to walk me down the aisle, Daddy, but it is well. It is well. Mozorora morogare. Oh, what we remember is your smiling face. You are our freedom fighter. Literally, you deserve a legend, a hero. And I would like to say to the deceased brother, David Paruete Madanire, or Alderman David Paruete Madanire, I would like to say, well, rest in peace, and definitely you did quite a lot as a hero or a legend. You have actually shown that you are part of the intelligentsia of this country, Zimbabwe. To be an elder man is not easy, because one has got obviously to be bestowed
that position after a period of, say, 10 years. Mai vangu ava, kumabuku, vari kanzira, waka waka rukesheni, gunonzi kugarika kushinga. I salute you, my brother, David Paruete Madanire, and I say, rest in eternal peace. May your soul, please, rest in eternal peace.